18 December 2024 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya dziri kuitika munyika yenyu yeZimbabwe. I'm so excited zviri zvanhasi to give you my morning updates. Zvizhinji zviri kuitika ende kana muchinge maona ndauya inini mobva matoziva kuti uya asingatambise nguva ndiye atosvika. Kana uchiziva kuti iwe uripo unodeedzerawo kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikane. Ndadzoka panapa nhasi ndine nyaya dziri kuitika panapa. Tingati regedza titangire panapa. Priska Mupfumira ari kunzi akabirwa mota, ndo nyaya iri kubuda nhasi iri kunzi gunman says ZANU-PF Senator Priska Mupfumira's car after abducting a driver. A vehicle belonging to Mashonaland West Senator and former cabinet minister Priska Mupfumira was seized at gunpoint in Harare Avonde West. Police said the incident took place at around 7 a.m. on December 11 after Mupfumira sent a driver Edmo Mashasha to collect church uniform from tailors at an address on Ascot Road. Mashasha, who was driving a royal blue Isuzu double cab with the registration AGA 6969, was waiting for the gate to be opened when a man armed with pistols swarmed the vehicle. Ndo nyaya iri kuitika maroverwa ari kunzi akaita mota. Nguva dzacho inini padzatotaurwa ndatodzidhauta kuti 7 o'clock tonziwa tobva watorwa mota armed robbery zvekudaro. Ini zvatinvunza. But pandokuzonzwa nyaya kuti paanga aenda ari kunokollecta uniform, ari kunosvika achinomira pagedhi, akamirira kuti gedhi rivhurwe, ndo paari kutosvika achinobatwa nevakomana vane pfuti vemapisto. Ndo mataurirwa ari kuitwa nyaya yacho panapa. Amene kuti munoionawo sei, because zvizhinji zvinongotaurika vamwe vanenge vakutaura kuti mota idzodzo this, mota idzodzo that. Izvo zvinenge zvaakwamuri kuti imimi munge muchitaura kuti nyaya iyi munenge muchiona sei, but ndo maitikira zvakaita, ndo mabiro ari kunzi akaitwa mota yaPriska Mupfumira uyo senator weZANU-PF. Ndo nyaya iri kuitika hama dzadiwa. So tiri papo ndiri kusangana neimwe nyaya iri kundisiririsa chaizvo kuti nyika yeZimbabwe yava kuitwa example kuRussia. Nyika yeexample, ndo zvinhu zviri kuitika. Zvinhu zvakadai so izvi zvinorwadza hama dzadiwa kuzviteerera. Inini pazvatosvika munzeve dzangu zvandirwadza. Iri kubudawo nevanhu vepaRussia panapa vari kuti Russians in Telegram channels write about the outcomes of the war for Russia. Outcomes of the war akamira kadai so: destroyed Donbas, Russian troops remain stuck on the Ukrainian border, villagers wiped off the face of the earth, the Black Sea fleet is destroyed, for part of Kirk's region is occupied. Number 5, the country's economy of the economy of the country is at the level of Zimbabwe. Akumbera ndichatodzike ndatosvika pandanga ndichitoda. Akomanaga ukaona nyika yenyu yakuitwa nyika yeexample ka. Patoshata ipapo, patoshata kunzi pakadai so panzi kuZimbabwe. Unoziva kuti zvinhu zvakawanda, mawedzi akawanda aishandiswa kunzi achitwa example. Unotozikanwa kuti nyika inenge yakatofa kudhara itonzi aitomba kumuka kwacho dzinenge dzitori ngano. Imagine amana munofilawo sei kana zvinhu zvakudai so, muri kunzwawo sei ipapo. Kune vanhu vanenge panapa vachiita nharo vari kuzoti idzoka idzo. Nyika yakuitwa nyika yeexample. Uyai mudefende kazvamunozimboita zvezve muchiti aiwa zhinji atori right ari kugona basa iro basa racho iro kana kuitwa nyika yeexample. Zviriko here izvozvo kana zvichinge zvadaro. Nezuro board former vice president Pegazela Mpoko yakasvika muZimbabwe ichibva kuIndia uko kwavakafira vakagamuchirwa zvavo. Panganga pane timu rakawanda paRobert Mugabe International Airport ipapo ndo pavakagamuchirwa vachitambirwa maminista machichi. Munongoziva vanhu veZimbabwe kana vatosvika kapareka pakatodedzerwa kunzi national hero vanenge vakutoenda ipapapo. Ende panyaya yaMpoko iyi yekuzonzi ari kuenda kunovigwa kuDouglasdale kufamu rake, it's something yekuti these guys
shungu pavanenge vachishandira nyika yekuti ndinoda kuzovigwa kana paheroes inogona kunge iripo, but communication inozotanga kurasa, like apa pakangobva pavice president vatanga kutongoita zveupenyu hwake ari ikoko, kuzotarisa kuti da kutanga kuti mafollow up kuti vachinyatsourana, anenge achitofunga kuti inini ndikaregedza kugara ndakaisa zvinhu zvangu in order, kugara ndaudza family kuti alright kana ndazofa ndichavigwa pa chichichi zvese akaregedza kuzviita zvinozosara zvisina order mangwana muzvona. Saka unless vanhu ava ina what I think ndekuti vanhu vese vanoenda paheroes zvinota togara vakaudzwa kuti iwe ukafa uchapinda paheroes, because izvo kuzongojuma munhu afa moti takunomentisa pakati hama dzacho dzinozotanga kuramba, ndo situation yandiri kutoona ipapa iri kuitika. But anyway, amen, munoionawo siye munozongondiudzawo ipapapa. Ndisingapedze nguva, SADC chairman vaenda kuSADC HQ in Botswana, ndiyo nyaya yandiri kutambira panapa. Vaenda kuBotswana kuSADC HQ. Vaenda zvipa meeting zvavari kubhonoda kunoita ikoko zvokuti muchazvinzwa, ndichadzoka ndichakuudzai kuti chii chinenge chichiitika ikoko kuzvima meeting zvavo zvavafambira kuti vange vachinoita kuBotswana. Ndo maupdates andinawo ekutanga emakuseni panapa. Muri yeZimbabwe sekutaura kwanditogara ndikuita panapa kuti ndakatanga chimwe chirongwa chekuti vanhu vanenge vane zvakawanda zvekutaura, nhamba ndakatoisa, ndo basa renhamba idzi. Vanoda kusenda maaudios vachitaura even current situation zvakasiyana siyana zvamunenge muchida kutaura. Nhamba idzi hadzisi dzekuuya muchinoita ndepi neni, because nguva yekupindura chaicho ndinge ndisina, asi vanongosenda maaudio renyu, maaudio ese ndo atinokwanisa kuwana time yekuteerera tichibva taona tobva tamaunza panapa tomaisa pachannel vanhu vachiteerera. So nhasi da kukusirai muchiteerera imwe audio iri kutaurwa nomumwe munhu wemuZimbabwe ane zvizhinji zvaari kutaura zviri kubata mwoyo. Zvese zvatatichitaura zviri kubatanidzirwa imomo. Veduweka aiwa I know maZimbabweans vari kupopota, but unosvika pachikamu chekuona kuti vanhu vakasvika pakuita bita nematongero anenge achiita vanhu ivava. So da kukusirai this audio, mobva mandiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Vane awo maaudio nhamba ndidzodzi, sarai muchiteerera this audio. Inovaruma handizivi kuti tingaita sei kutaura pano pamberi pevana veZimbabwe. Handizivi kuti tingaita sei kuti tibvise mhondi dzipapawa, nyika yedu ive inorekodinaiswa kuva yakarurama navanhu vakarurama vari mukati mairi. Idzi mhondi idzi, varume idzi nembavha idzi, idzi mhondi idzi nembavha idzi. Unotoona imwe mbavha ichichemera kuda kuti kurwura nyika iri mbavha, asi tiri kunetsana neimwe mbavha iripo futi. Vana vakapararira manyika dzese, but Zimbabwe, it was a great country long back until 2004, 1998 you started the land reform. Mari yamuri kunzwa vachiti ma-US dollar avari kushandisa, nditsvangirewo kamawisa 2009. That's why ndaisa video iri, nditsvangirai kamawisa. And munhu akapa Zimbabwe kuti igone kubuilda economy yayo. Mari yaina kupiwa Zimbabwe kuti vaite zvisina basa, yakanga yakapuirwa Tsvangirai as a prime minister kuti muZimbabwe igone kuva nedevelopment yokupika economy nokubuilda economy kuti nyika ive pari nani, but yakava access yokubuilda corruption neZANU-PF nama-US dollar nembingasi.